Sokatile. Signature. This is signature hapa. Kwa ngapende dofunza ndipapa. Apa matita. Aba mnoisa date ranas 16 hapa. Before me it's ayo apa mnonyora mamkati Wapa. muri baba first yeah that's right no sign mamkati Wapa no pasana nda mukati. One real right. yeah shabo muri kutransfer why Andishano ndiri muno ndikuda kuvhotera munhu ndamazana ndikugara kuno. saka muri kutransfer mchienda ku Ndiri kuuya muno muBulawayo ndichibva kuGokwesemwe. all right vari kugara muno mazana vanatarisire kumusha vanototarisire kuti vari muno. all right saka zva right munosainira ukoko Saka ndiende munoenda uko zvabo koakuke vichi bata inga iwe wasiya pa wakuenda beef sababa mzilikazi emzilikazi not beef mzilikazi Ine muzirikazi indogara mbaba fence. Kala imzilikazi sanda mzilikazi Ndinyoreti muzirikazi. MZI yeah. Yes. Then name of yeah, Zabo apa munosaindira kutone iri rimunacho. Surname auna kunyora ka? Ndine surname. Surname. Then Mtandani. Ndanyora kuti Mtandani. Iyi surname. Then ID. First name up. First name then Virginia. Unobva ku? Ndobva kuChipinge. Kuchipinge ukutransfer kuya ku ndiri iko zvino ndiri kunoko kwamatarusi ndokwandobva kuChipinge ndokumusha kwandakazvarwa I was registered as voter for matarusi ndokwandakamboitira saka ndoti matarusi Shavana.